Makorokoto Anthlope. Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirari 263. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, kusubscribe mahara, woturn on the notification bell. Uyezve likes enyu akatikoshera zvikuru, zvinobatsira kuti video rinoiri rinenge richionekwa nehama neshamwari vanenge vasati vaona this video. Vanova vachibatsirikana nekuona this video kuburikidza kulike kwaunenge wangoita ende macomments akatikoshera zvikuru. Comment section ndeyenyu ende hazvibhadhariswe zvandiri kutaura izvi. Tichingoti makorokoto, Mwari ndiMwari akanaka mucomment section. Bhazi rinonzi Gold Class Bhazi. Bhazi iri ranga rakatakura zvizvarwa zvemuZimbabwe vachienda kwavanga vachienda. Asi vachienda kwavanga vachienda kudaro, ndava ine good news dzekuti manga mune munhu anga aine nhumbu mubhazi umu. Mukadzi uyu anga akazvitakura. Chinofadza panyaya ichi ndeyekuti mukadzi uyu arwadziwa nenhumbu ari mubhazi. Arwadziwa nenhumbu ari mubhazi kudaro aponera mubhazi. Ndinokumbira zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi ende zviri kunzi azvarira mubhazi umu manga mutori nevanhu paazvara mukadzi uyu. Ndichakuradzai video nekababy kanga kakabatwa. Asi ndichaita kubleya nekuti hatibvumirwe kuposta zvinhu zvakaita sevana vadiki pano pa this YouTube channel seava vari kubva kuzvarwa. Ndichakubleyirai mwana iyeye. Asi tichingoti makorokoto mucomment section. Macomments akatikoshera zvikuru. Siyabonga kakulu. Much love. Ka good class out. Yes baby. Come go man. Come scan. Makorokoto chaizo. Makorokoto. Magona.